Ah, shambu dzakarohwa kwaDenmark uko ka. Chiware mudhara. Upenyu hwapachi? Hwapachipari. Aiwa. Nonga moziva kuti zvinenge zvichiwandira kwamaiguru. Right. Kwamainini vachidii vachiiswa musaga. Ah. Mukomana, ah, muziva mukomana uyo, ndiye mukomana uyo. Fatso mukaona maiteira. Right, wokutora nana Mondrosi. Nana Mondrosi. Ndozi Mbika Zero. Mbika Zero. Yeah, fana Mbika Zero. Ah, kalama. Ndainzi John Pan. Yeah, John. Ndabdala bira kashongwe. Yeah. Ndala mabvira vira. Aiwa, pakaipa. Tori pa mustudio izvezvi. Pakaipa, pakaipa. Eh. eh. Toripo izvezvi takatogara hapana chisimo muno. Zvese ah baba mukurongeka baba. Aiwa, angozama kuti Capital Studios ite sei? Ah mahwani. Tidzidza aiwa, sound ndiri kuinzwa Dani Makanga. Patingoti album renyu mafanzi angu sorry raifanira kunzi 10 June. But ndakaisa zvimazuva zvishoma shoma handizvitauri hangu but pazvamboitika kustudio zvakati mboti gase gadzirisei. Icha pamazonzwa paya paya ka muramba makavhura nzeve. Ati mwana mai saka aiwa. Ndokuchenda nekunzwisisa. Ndinaye mukomana. Ah, pane zvandanzwa zvakaitwa kwaDani uku. Eh. Naka. Naka chachezokumboudza Dhani kuti ndichambosvikako ndichimbonozomunyangira asina zvaari kuita ambondivhurira ndimbonakirwa because ada kutotengera vanhu vese ah, iwe une masocial media apinam ah, inini masocial media ndobatika panhu 6 totata panhu 4 vanataura munobata patiktok Fatso Mukanganwe paYouTube Fatso Mukanganwe pamwe paizvia Pamba pako. Pamba pangu futi Fatso Mukanganwe. PaShade Fatso Mukanganwe. Facebook. Pa Bluetooth Fatso Mukanganwe pa Facebook. Fatso Mukanganwe. Fatso Mukanganwe. Ko toti vanenge vada kukufonera kufonerana fonerana newe kuti Ala- ashamwari. Apa wakabika nyemba. Ah ah. Hakuna munhu anofanira kuti wakabika nyemba. Aiwa. Anogadzirisa. Asi chakanakira nyemba manje ka unogona kubika mutakura usoro wakazvimbirwa. Saka nhamba dzamatobatika 779 399 118. Hadzina zero namba dzake. Eh, hadzina zero. Unofana Aiwa. dzisina zero dzinotopinda. Usazochinja chinja zvandawa wakaimba. Aiwa handichinji. Because zvandanzwa hazvidi kubviswa. Zvandanzwa mukanzwa zva zvisinganakidzika. Anenge abvisa. Aiwa, paalbum ka Ah, ndangoti better and better album because true masong true masong manje ka pana kushaya kwano yako yanofarira. Saka ndangokuziva ndechekungoti toti iwewe worora mukadzi wako asi oda mubvisira pfuma ati zvakabva kukwereta mari unoiteera sei? Right. Aiwa. Album iroro ka. Album iroro nhasi ndaswera ndichinakirwa. But aiwa ndokutendai vatsigiri. Batai mukomana. Kune madhensa anenge ada kutamba pamavhidhiyo. Tisu tichange takabata kondrora nyaya dzemavhidhiyo. Mobata mukomana then chamwana ndotamba ndakaonawo nhamba dzako so so so. Straight to the point. Tinotsvaka izvezvi usabhenda bhenda nhamba dzandatanga ndidzezvezo. Vanoridza mashows tiri kutotanga. Mai manje mukomana atanga saka vanoridza batai mukomana nhamba ndidzo. Bate ipapo.